Chichi kuitika Kabote? Vanhu vari kuuya paJabhuna vane dombo. Vari kutsvaga pekurera dombo saka tichivapa bhesi pekurera dombo plus maestate tichivapa futi. Hazisi kuvira. Ndourova here dombo racho? Dombo ndorova. Saka imimi dombo raunoti rinenge rakachipa rinobvotangira pamari $3. Unonzi chiro? But pauchinji hwenyu vanhu vanorova dombo irero handione munhu anokwanisa kuti anotsvaga mari nokureza mari everyday $3. Imimi mari munonyatsoiona sei yokuti $3 pazuva anogona kupemba ma$3 mangani? Kana 2 grams. 2 grams gram inenge ita mari $8 gram. Saka which means per day unopemba $16. Saka mari yacho iwewe unokwanisa here kuireza $16 pe? Ndotokwanisa dai ndiri mumwe adai nato nemota mukoma. Nekusina nyaya yedombo leo nemota? Mari yacho irikupera kukresta. Saka pane zvaunoti wari puta here? Pane zvaunobhenefita here kwari? Kana kuti unoita chimwe chisimba chokundosevenza here kana kuita chisimba chekusevenza tochinoa kusevenza kwacho unenge unako asi ukazoshaya kusevenza unobva waita sei? Wangotenderera mastreets. Kutenderera ndo mukuita sei? Kutira vanhu zvinhu. Handiti wazviona. Ko ukashaya mari yacho iyeyo wesi uva kuti kurugura vanhu ndo inonzi rugurugu iyoyo vatorera vanhu zvinhu. Saka iwe uchiona zvakadaro zvino zviri right here zvisina nekuregera kana kuramba uchibhema iwe uchishaya mari yacho chichiri zvoda kuzvikontrola chiti wakona kuzvikontrola chiti unoenda kudii asi ukatadza kuzozvikontrola manje adombo aiwa unogozvikontrola seiko iwe mari hauna but iwe dombo racho uri kurida ndotanyizvitsvagai mari inotsvagwa tsvagwa kana mapisi jobva nokuti kune vamwe yayo wakatowana mari wotenga kudombo rako zviriko. Kana usina mapisi jobo kusika kuriko kuti kuenda unojega vamwe vanhu zvitowana mari. Aiwa pakuikuri vadoko mawani. Saka mukurara sei hanzi vamwe paswimbedha zvinofamba sei? Ndo paswimbedha ndo panonzi paJabhuna. Unopfidzira mpedha padenga mamwe pasi mamwe padenga. Kupiko? Kubhesi redombo. Munotorwa pungwe? Pungwe. Nekutoti vanhu vanenge vachikuuya chiti nematombo avo vachinge vachipinda nemabhebha avo ave nebhebha. Saka iwewe unenge uchibhebha iwewe toti ndiwe uri kuva parumu pane zvaunobhenefita here kubva kwavari? Kana unobhenefita kuti auya nedombo unongohakirawo wobhema? Aiwa kwete kuhakira. Muri dzebhesi ndeanotozikanwa uyo anotopiwa osati atoya pabhesi rake anopiwa chidombo here kana mari? Dombo ayo mari handipi zvakasi dombo anondipa ndiona nichikupiwa zvangu. Ko pachikafu apa munozoita sei? Aiwa pachikafu azvo munhu anenge achizvumira asi wanenge ariwo nebhebhe rake atengawo aiwa ndakatotiwo ipapo ndiripo pachikafu kuti ndinotopiwa futi. Hauna kuzvinzwisisa hanzi kana ane bhebhi pabhebhi rake ndiripo pabhebhi rake kuti wewe akatopiwa Bhinzi. Aiwa kuti uchinyanya piwa chikafu. Kana vauya nechikafu chavo iwe wakukwanawo pachikafu. Nekuti ndiri muri dzebhesi pasina izvozvo ndakatovabuditsa vakatoshaya kungoda kuenda futi nekuti zvamai manje tsoka fortune iri kunetsaka ikurova munhu kuti zvekutamba. Saka ndoyo vari kutiza kumwa mabhesi vachizoda vachiuya kuno vasati hakusati vakunyatsozikanwa bhesi riri kukurova chitoni mudzimba. Toti iwewe muridzi webhesi wabatwa iwewe hauzokwanisa here kufudugura vamwe vako iwe? Aiwa ndikabatwa tabatwa tese ndegazviti tabatwa tese ozotiti handinoona vamwe hapana pavachasiyiwa ini ndinokubatwa vanonzi handii asi hapana pavanosiyiwa futi nekuti vanga chirovo dumbu. Ndizvi zvandinoita. Saka nhasi watomborova kako? Nhasi aimasandarova mai manje asi zvinhu zvakutoita nekuti tasienda tengesa kamwe kumai manje tikapiwa mari yedombo kabhebhi.
saka ndakutonopiwa mari stone ndikatotenga stone takatorowa utone mabhaya ai mabhaya ndinawo hoko akutodza line anotenga vanhu ipapa pandakatobva pane mumwe watoti pane takatomirira futi wouya achibuda umwe achipinda nekuti vana vacho vanenge vasina mari savanenge vakutengesawo kuti vaone mari yekuita yedombo ava vasikana ndo mawanira vanoita avanotoita kuti vakatorohwa chibhiri zvakatopiwa mari yestone mabhebhi ari kurova mabhebhi ndo anotorohwa topfura varume nekuti mabhebhi acho ari kurova kuti zvekutanga asi vazhinji vasi Mbare handi vamwe vatobva mageto vamwe vabva vachitungidza vamwe hopuli vamwe efureti zvakasiyana achingouya vemugeto muno marima vanotorova vamwe saka iwe uri kutaura kuti chamba chisina dhiri kapane dombo chamba chisina dhiri dombo rato mahwani ndo rakutotonga samaimama mumwe akatoti chamba chitori mudombo imomo mune zvese kamo mune zvese aiwa kwanisa zvenyu kuti munozvitsvagera mari yenyu pasina chimwe chikiribiti chamunoita aiwa zvinenge zviri right patinonge usiri kuvhita aiwa kuvhita nditobvita boti uri kuvhita here asi ngoti anga mane ndiri muJabhuna mawani mawani mune makaita kudai so vanhu saka pakaita vazhinji vanorova dombo imbavha ndi vamwe vacho vakutochinja mbavha nekuti akatoona munhu akarara akatomusinji konyaya yekuti vamwe vacho vanopedzisira bhureni dzisisatori bhuku vanokonzeresa vachikusarara unakunoita kana 2 weeks no sleep saka pakadaro kuti unozoita sei iwo kwanzirara unozoita 2 weeks asingarara 2 weeks zvinobuda zvinotobuda iyo wakaita madays mangani usina kurara ndakatombopinda mu2 weeks mumo asi ndada kutoona Roddie yanichinjira kutange nyowani saka ndakazoboti rega ndomborara ndatoona ndega kuti apana mada kutosvika pakunonopfurira ndega ndakatozionera pana motira ndibora ndakatomboita wikira musingapini ndakarara chete wakaita 1 week wakarara singapodingana mupa nditoziva asi kumuka uchibika waimuka uinde tsvaga chikafu chete ndakatongodya ndakatodzokera unorara hapana zvimwe saka iwo unofunga kuti tikubudirira here nezvamuri kuita hapana zvekuvaradza nguva zvikanguva dzedu dzikwane dzimutaenda handiri kuziva vapfanha vakawanda vari kufa muna mwamuka pane mupfanha akadambuka matumbu akafa anzi aimedza utsi wakamunzwa ne23 years wamuziya vanenge vatazongoita manje havazoti kune zvinoenderana navo raropa ke kuri mandi kwazara vapfanha ivavo hatikuziya vakubatwa zvamai manje kaari kupisa asi still amene tichangoona pamberi papo zvinobuda sei but akomana siyai zvinhu izvi time ichiripo hai chitokwadi asi manje ngoti hazvisike kahwana-hwanika ngoseya mbichana mbichana nekuti isusu tatojara kurova dombo rakawanda kuti uzongoti ndazisiya kahwana hazvimbosike kahwana siya mbichana nhasi wakambojambawo mangwana chikodaro kuzopedzera wazvisiya nomasirike anomutaa zvangofanana nekurova muoko hapana pachangomuka chiti ndichada kurova muoko aiwa nechitonyema zeti pamwe ndatoona munhu achitoibhema pasaidi natotipo zvafanana newembatutu ari pasaidi anombosiya vachidzoka hazisiwe mbatutu kouriwe hazisiwe hazvisike zvekumhanya isewo mbichana stage by stage sematangiro wakaita dongo ndinoona rinozika
unongoita ezika una mari yacho yekuritenga ungosiyana chimboritange mone kusika kwacho munonetsa saka ini ndakatotanga atoma wambi ndakatopinda muflight Emirates ndakatobhururuka ndakatoenda takugoma malombo asi izvi zviri kutsvedza hapakaipa malombo ndoupi zvemadheri ndamuziva aimbodiwa akatanga pfuura kunetsa ma tanzwa bomba kwatsikurara 2 minutes ndabirwa akutuya takatojakuta vanhu kwanzi makasiya malaita makuru ane makendi ndezvoshuwa hanzi malaita ane noise ari kumutsa maini vanhu patini ayo malaita toto masenzisa ndionosenzeswa asi unongobiswa sekendi kuti isaite noise kuti kete ndo kanongononobiswa chekuita kuti matanga kusenzana nekuti kungoti kete ngodzvikwa nevanhu vakutoziva kuti bonhu medu vanhu vachita zikurara auzinzwa rekuda ndainzwa nyaya yacho kungati ibhozika ndade mambotiraya kuzvisiya zvinhu because vanhu vatiri kuona vazhinjika vamwe vacho pfungwa dzake hadzichatora mushe vamwe vari kunzi akaponda baba nenyaya yedombo racho zvikozika nekuti ukashaya mari yacho iwe uchida kuti uri kuite zvese wanoita zvese saka manje unopedzisira wapataiti kuedza kujere hanzi nahwezha hanzi ndakawacha tennis ndakayanika 1 kuseri ndakayanika 1 kumberi asi dzese dzakabiwa havatora kutoziva kuti manheru ngosiya chibhalaini chete mangwana kutona pasisiri kana bhaketi hava kutora bhaketi inototengeswa kunokoma emakawaji inotoitori mari yekuti mangwana ndimuka nepurani waita boka boti